kungodai kugeza makumbo mukumba yasvika ndaenda zvangu apo makatigonera vanhu vangu apa ndo kunonzi kugona kuvana bhazi kwamuchitiigirawo matisheti tionekwe kuti tiri vanhu vokwamukumba iye mama yasiya matauro ematishets toifunga kuti patodzokera uko tozodzoka tagadzisa matishets achona unorevesa toya tichingokupaiwo matishets kuno kuti mune magonesa mwe mudhara so anonzi mukumba so mabhazi anonzi Inda South Africa Botswana China England mukumba chiti ungoti ningondogara nguva kuva mabhazi ndoziva kunofamba makombi chete woza kunyanyi kufamba mabhazi akanya atombozivi bhazi ndava iwo sei wazotanga taura navavo apa ndopatangosvikira ndichibvawo aiwa mwanangu inini ndini sabhuku wotanga kusvikira pamwe hapana hapaonekwe here panokuda kuti pamba hapaonekwe here ndepasabhuku handi apa wambotaura navo iwe chiuya kunoti mbotaurawo sematauriro awaita severisa rai apa pane basa iwe japedza akatotaura kuti mudhara achauya pamwe ndokutoya kwacho kwaireiwa ikoko pamwe ndantora chikafu achauya mudhara asi mudhara paukuzvongwa aenda ukukauko andanyatsokuisa wakutozongonyoka ariko bosi chakandiomba kachibhepi chaiye chakalimba zano atitebdzana mudhara wo futi tinongoita lolo sekutokuwa nangoita bhora pasi chete tiri chesitira kuti pasi chio ndikakunakidzai zvinenge lolo iyeyo inyaya wasimbogona kuzoti manyatsotapirwa chesherudo makutanga manje kuti hana bhaubha hamuchagadzikani munyatsogadzikika mama havanogona ndogona kuvavharavhara vobvuma zvavo but mudhara manje ndo problem madhara manje hatombonetsi manje tonatsvagira mari yedoro nana mudharakachongwe aita mitsi na mudharakachongwe mudharakachongwe sotombomupinze mugurupu iroro manje hatomboite andaseko ndonange munhu anenge anitombori munhu ari raitiya kusotombomupinze zvako munhu zvanotongoita zvachona zvitongobuda haindagara hangu munyaya dzenyu handisida kupinda handisida kupinda zvangu ndasero ndimunayo nyaya hamusaenda zvenyu rubiombi kwawadzoka futa mapikoyo unongotaura iko zvino madzoka futi madotovata futi panapa iwe kwawazvona kupi zvakutaura izvozvo kumaiguru ingosiyai ikataurika chii chacho chamutaura bamina hamudziwi kuti amaumanawo ino chiumana ndo zvavavinga kubva ino unochinja inifomu kantaura chii chantaura ipisi ndoda rumbi severi ndigare naye pamba pangu apo severi ndava mukuona ndiri bhachura izvozvo ndigara apa imi ndimi hama yangu ndofa ndiri bhachura izvezva pachedu severi hatingarashani kwemurumbe mamida kuti adini kusevenza kana angondibikira pamba ndofa nezhara muripo severe kadzi pamba munongobikirwa zvemuchamuchita kuzvine basa saka chivata ndoga here ndovata ndogashiwa maimbovata se severe zvozoda kupota tichinja dhaiti dhaiti inoda kuchinja haungangarambi nedhaiti 1 haiwa ndipe yozo kwamukumba ndisabhuku zina mukadzini kwamukumba haiwa aka ndipewo rumbi severe yozo ndikatoita chiremerera muno mukandisabhuku wane mukadzi wakaroorana pachavo sabhuku odo wandigadza mvura inopise aiwa